aiwa vagari munyika yezimbabwe tazoona kuti aiwa macitizens emunyika yezimbabwe havashaichi kutaura. Vanhu vese vari kuona kuti mapolitical prisoners ese aiwa ari kubuditswa muusungwa. Vachiona mutungamiri wenyika yemasvodanzo munhu angagova simo. Aiwa pana the acting president aiwa vaConstantino Chiwenga. Panapa taona mashoko auya panapa anyasi kuti nyangwe iye Chiwenga achizvinzwa anonyasi kuzviziva kuti ya panapa ndini ndiri kutonga. Sanapinda mashoko anobuda nyuka panapa aiwa anenge echokwadi notibva subscribe like kuti on the bell icon. Panapa na majarajaro vanouya vachiposta mapictures amuri kuona aya emapolitical prisoners vanana Matekwekweza nana Jameson Timber anoyanyora achiti with idi munhu angagwa outside the country and this happening, could it be that Constantino Chiwenga is absolving himself from Mnangagwa's heavy-handedness and penchant for sadism? Yet Mnangagwa being in the country, would he have let them go? Murume uya anobva taura mashoko aiwa atisingati kuti titaure panapa noti aiwa maoffensive voice, mashoko ekutuka panapa tiri zvekutukana. Anouya panapa achiratidza kuti aiwa ari kupraisa aiwa vice president Constantino Chiwenga achiti why is it mapolitical prisoners abva ariliziwa mutungamiri wenyika asimo munyika, achiti aiwa izvi zviri kuratidza kuti Chiwenga ari kuda kuzvidistensa kune mutungamiri wenyika kuti aiwa matungiro anoita neandiri chazoita inini akasiyana here, since tiri kuona kuti mutungamiri wenyika atoa mashoko kuti aiwa inini zve-third term handiko, inini ndichapasa ndichasiyira vamwe kuti vapinda, asi toona kuti vice wake aripo ndiChiwenga. Todzokera back paagreement yavakaita inoratidza kuti aiwa Chiwenga ndiye achazodii achazotunga nyika. Saka vanhu vari kuyataura mashoko ekuti Chiwenga ari kuzama kuclear zita rake kuti aonekwe zif aiwa munhu asingadi kuabhusa vanhu here. Chipotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko anobuda aiwa achikomendwa nevanhu pamusoro pezviitiko zviri kuitika political environment. Pinai comment section medu aiwa musangano subscribe like turn on the bell icon.